Muri Zimbabwe ndadzoka maswera sei muri sei kwamuri koko kumativi mana nyika kana chinge ndatora kudai so pachivhitivhiti chenyu ndepekuti tingopakurirana nyaya tichingozivisana zvinhu zvinenge zvichingoda kungoitika. Nhasi vaMnangagwa vabuda munyika yeZimbabwe vakananga kuSouth Africa ende vaenda vachinosvika vachinodzikira kunhenhirikini riri kunonzi kuPretoria. Ivo vabva vatoconfirma vari kuti I have arrived at Waterkloof Air Base in Pretoria, South Africa. I was warmly received by ANC National Executive Member Comrade Benjani Chauke and Zimbabwe's ambassador to South Africa, Ambassador David Hamadziripi. I look forward to continued engagement in strengthening our bilateral ties. Vapedza zvavo. So asara akabata chigaro iko zvinezvi asara akabata chigaro ndi VP Mohadi. Bisa tichikangana kumashure handiti muziva nezuro pone nyaya dzakaswera dzichitenderera. Uyo Tagwire yakabudwa vachizemberana vachiita zvevaita naTagwire this vichinzi pari kusenda a strong message to general. So some people are saying maybe Mnangagwa is afraid kuti akasiya uyo aripo pachigaro anogona kusvika zvigananda zvapera uko nekusungwa. Ivo vamwe vari kuti ano dzingoriwo nyaya unoziva maZimbabwe tinongofunga zvinhu zvakasiyana siyana, which is good kuti tingofunga kuti alright saka panogona kungodai kana pa anogona kuita se kungodai so, but the issue now ingoripo ndeyekungoti asara akabata chigaro chemutungamiriri wenyika ndiva vice president Kembo Mohadi. Zvanezuro zvaitenderera zvichinzi vaMohadi varesigna vadzingwa basa. Like I told you yesterday, no, it was just a rumor and some people were like no zvaitika. Ndakati bo ndiye munonzwa kumachannel anokuudzai kuti zvaitika izvozvo. Inini panapa ndakangoramba ndakatsika pakuti chi hazvina kuitika ende sekutaura kwandakangozviitawo ndo mamiriro azviriko zvinezvi. Kana achinge azodzingwa basa kana kuti achinge azoresigna asiya basa ndichazokuudzai inini. Asi ukanzwa inini sandataura nemadira ndoita nyaya idzi ndotoregeza kuuya panapa ndichikuudzai, you know, there is no such a thing. Hakuna zvakadaro. Saka the situation ndo mamiriro yakaita vaMohadi hatitiziva kuti tingavati vakaita sei green wawe. I don't know how I can describe Mr. Mohadi, but yo ingoziva kuti ndo zviripo paground. Right, ndichibva ipapo ndine nyaya imwe yandiri kuona yandiri kusangana nayo zvakanyanya iri kundivhundutsa honestly speaking. Yo handisi kuziva honestly kuti toita sei kana nyaya yacho yakamira yakadai so matauriro edu, because ndiri kuona Blessed Mlanga weHeart and Soul TV ndiyo yauya wekumbointerviewa mudhara Geza before, right? Ndobva vazokwanisa kunovarekodha pavaita mapress conference amudhara Geza akanetsa aya akatenderera mapress conference iwayo. So ndiye akabva azosungirwa nyaya yacho kunzi wewe wangochipa munhu platform, wewe nyaya idzodzo dzakamusungisa for sure dzakamugarisa pamazuva akawanda, you know, inyaya yekuti yakarwadza vanhu vakawanda ende nyaya dzakadaro hatisekerere ende takadisappointika because how come kuti munotora mosunga a journalist angopa munhu press kuti ataure. But anyway, Zimbabwe it looks like intone mutemo yayo imwe yekuti vanenge vachinyebera kuinyarara kana vazoona kuti wanhingiri naunobva watanga kuda kuita se kuda kuidaira daira, because pamwe pasapa it seems like inenge yakaiswa pamute. Saka Mlanga ari kubuda pari kuti ari kuti yesterday I received a call marked unknown. Behind it was Geza inquiring about my health and wanting to know how I managed through prison. He said to me they know where but they won't come. So it's like I think he wanted to say they know where I am but they won't come. That's Blessed Mlanga for you. So kubva papa pakaitika zvese akasungwa akagara mudhara Geza angasati amufonera handisi kuziva kuti chii chiri kuda kunyatsoitika ipapapo kana chiri kunyatsotaurika, but the situation yacho mamiriro ayo yakatoita ndiwayo yekuti mukomana akaita se akafonerwa achibvunzwa nezveutano hwake ende ndobva azotaura kuti kwandiri vari kukuziva iwo usatya asi havakwanise kunge vachiuya. Right, ndakuona manje zviri kutaurwa nevana veZimbabwe vakawanda. Ino mazimba pamuromo tinapo, mazimba tine pamuromo, iwewe neni tine pamuromo tinotaurisa. But anyway, it's not a big deal sterek zvekudaro. Right, if they know where he is hiding now, what was the reason for him calling you with unknown number? Mashoko ari kubvawo kune mumwe munhu ari kutaura kuti aiwa kana vachiziva kwaari sei ari kufona na-unknown number, go to the police and show them that call log you are having dialogue with a fugitive. Assist the police pronto. You are duty bound as a responsible citizen. Mumwe ari kutaura vakomana patoshata vakomana, but if this is genuinely
a call from Geza and you know like anyone else that he is in hiding. So why making his call public? Are you not selling him out? Now agents will know where to cast their net pakashata papo pacha nets of diba. Bozo noza nyaya kwa Geza iri kupisa guys pakuti takanzwa kuti nyaya yacho yakatozoendeswa kuInterpol. Muri kuzona saka kuona nyaya yaendeswa kuInterpol manje panenge patoshata pakutsvaganwa zvitori serious. There are two things in this country: either you work for with them or against, and if it's the later 2 days is a long time before you are located and brought out of whatever hiding. The choice is yours to take what I said or not. Mashoko ari kubva kune mumwe Zimbabwe. If there is no, why not tell everyone where he is, or why use private number? Munoda cloud mime. So I don't know why izvo zvasvika pakuchinja kozi vanhu vakuti kamudhara Geza wacho ngavaudzeka kwaari ndozviri kuda kungoedza kupushwa nevanhu zvozodii kudai. Handikurunzi kuri kuzikana neiva vanhu vegovernment veZANU-PF ndo vari kunzi vari kuziva kwaari. And I don't think kuti maZimbabwe ese kuti mungazoda kuti uzizeko kuameno right. Zvimwe zvamuna attention nazvo bamunini, it's not worth it. Live your life, work for your kids. Geza yavahare Finzorofa went past his prime long time ago. Mashoko ari kubva kune mumwe. An arrogant fly with follow a dead body into the grave. Just leave Geza and his ZANU-PF alone. Focus on other pressing issues as a journalist, Mr. Mlanga. Nyaya yacho yatanga is but yakutopisa. Tagwire and Mnangagwa have a leadership that involves nude judging by the former's mannerism. He is the best observe his gilly movements around his shanga. Geza doesn't care about you or ordinary Zimbabweans. He is just a disgruntled war veteran bitter about being left out of the Chivayo pie. I think Chiwenga genuinely wants to distribute the national pie. That's why he doesn't kiss Chivayo. Ndo mashoko ari kutaurwa zvakawanda zvinotaurwa atingadi kuzoswera tichingotaurwa pamusoro penyaya yacho, but muchidimbuka ngatingoudzane hama dzadiwa kuti Mlanga ari kuklema kuti akafonerwa na comrade bombshell Geza akataura kuti vachimubvunzawo kuti zvakamira sei utano hwako, waigarawo zvakamira sei, waimanagewo sei life yako uri kujeri. This is the issue iripo, endewo vanhu vari kuzotaurawo vari kuradza kusafara nazvo. Vamwe vari kuti wazvitaurire chii kuti wakafonerwa naye. You know, maZimbabweans we are good at everything. Tunoona kuti kurambidza kuti watozvitaurire chii izvo. So it's not that bad because at the end of the day tine freedom of speech mbijana zvishoma yekuti tinoita se tinongotaura zvatinge tichingoda kungotaura, but that's all. But freedom of speech yedu ngaishande kuti tigadzire nyika, kwete kuda kuswera muchida unotsvaga kuti Geza azinga ari kupa azodidi. It doesn't make sense because Geza is also fighting for the ordinary citizens of Zimbabwe. But I think I'm done for today. Before I waste much of your time, pane zvimwe zvizhinji maprogram zvoda kukandwa panapa regedza ningogara ndangopedza nemi. Munhu wese ari mu South Africa ndo register company ovavhurwa FNB business account. Education research is the way to go. Bata Owen number dzandakusira pa screen idzo, rova screenshot, taura naye. Usina work permit kana start permit anokuregistera company okuvhurira FNB business account. Usasoswera uchivhairirwa kunza una bank account mukore uno nevamwe vanhu dzanyaya dzekudhara idzodzo. Saka garai mataura naOwen panhamba dzandasiya.